Aiwa Lulu makorokoto ndazotsvaga nyaya dzako naitoda kunzwa kuti unongoziya kana uchidanana nepublic figure tichida kumboitawo ka background check up kuti wakabva kupi. Aiwa tazviona you are from the old man zvishua. Wakakurira kumarondera muPurazi, baba wako vane Purazi marondera umu. Ndusaka face yako yaindipa ugeto ninja baby girl. Aunzwe ndakati face yako yakati kangavirei, it's giving me some ghetto ninja vibes. But we wish you the best, even though WICKNELL is not my cup of tea, but you are panacha wakanditadzira. We wish you the best, my love. Tsvaga beauty therapist ashande one body yako usamba wanyanyo penya, kujura kwa maita nyemba kumapazi kuya kuri kushowa kurima kwa maita fodla, kurima kwa maita cotton, kuri kushowa chingoita ka beauty nourishment, otherwise we wish you the best. And the WICKNELL is not that bad. Uya anonzi ningi Exodus Makumbe uyu ndiye akaita kuti marriage ya WICKNELL na SONJA iparare. Uyu murume uyu akabatikidzwa achisvira SONJA wedu uyu nezuro kuti ndaihurirwa na WICKNELL. Iye murume wa Exodus Makumbe muridzi wemadokero ari into infrastructure, akamboshanda futi ku Reserve Bank if I'm not mistaken, for 11 years. Iwo va Exodus Makumbe ndo vakasvira SONJA. Then WICKNELL une dada head amva atora youngest wife yayo Makumbe amva anoishirira ku Dubai, amva alikisa video achidyiwa mboro ne youngest wife ya Makumbe. Munoita nyakanyaka imo masekos evanhu vane mari avo, mune nyakanyaka. Saka SONJA usambva wanyanyonyepera vanhu kuti WICKNELL wangari, chero ari muvengi wangu zvangu WICKNELL, but wakamuhurirawo nemurume uyu vaExodus Makumbe, muridzi wemadokero. Makadiko Makumbe.